mbuya vari kuchema kuti murume hakusisina ndogara here nechituna. Oh, so today by the time he gets home kumba kunenge kune musana. Hallelujah. Makavunza ivo vachabvunza mbuya musana zvawa right chii chakaitika vanongoti ndakarohwa nemurume wacho muprofita anorova yeye akandirova musana rimwe zimbama randisati ndambonzwa iwe musana iwe ndinoda kumurova zvakaipa nhasi. Hallelujah. Kuti wese anenge achiudza vanhu kuti ane dambudziko romusana enda panumber 11 chat unopiwa ziva kuti ndinonorohwa rimwe zimba. The mighty name of Jesus. I'm a young prophet full of fun, but I'm very serious about the word of God. Come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name. Come out. Mbuya vari kupi? Vari kumba. Inguvai? Inguvai? Mogara kure sei? Ndiri kure zvekuti pamwe ndoona vasipo vaindo. 6 o'clock akanaka. Vanenge vadzoka. Zvikwanisiki. 7 o'clock vanenge vauya. Zvikwanisiki. 8 o'clock. Saka vanakanda. Mbuya vanogara kure sei? Tinogara navo. Vari kupi? Vari kumba. Varipi izvozvi? Sekuya kwandaita handizivi. Vanenge vasvika kumba nguvai? 6 vanenge vakubika. Saka mucharara na 7 o'clock. By the name of Jesus. Tomorrow come with my testimony. Muchata